Kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe muchirongwa apo tinotendera nenyika yeZimbabwe uyezve nedzimwe nyika tichitaura nana sekuru, madzibaba, vana mbuya, madzimai zvichingodaro. Chinangwa chiri chekuedza kubatsira iwe neni kuti tive neutano hunofadza. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndinovimba muchatapirwa nechirongwa chatiri kukupai svondo rino. Nhasi nyaya yatiinayo inyaya yakasiyana nedzimwe nyaya dzatinosimbosangana nadzo. Apa tiri kutaura kubata kwamadzibaba vakasangana nasekuru vechivanhu. Pane mubatanidzwa wechivanhu nemadzibaba. Don't forget to subscribe to Drumas Media ndokuti kamhuri ikure tive musha mumwe chete uyo watinokwanisa kunge tichirayana uyo watinokwanisa kunge tichibatsirana tiri pamwe chete. Remember, Drumas Media taking you to another level. Zvakare chimwe chandoda kukuzivisai, isusu hatisi maprofita, hatisi n'anga, hatisi svikiro kana mhondoro. Isusu tiri vatori venhau, majournalists muchirungu, reporters. Tinongoripota zvinenge zvichiitika. Naizvozvo patinofamba tichisangana nevanobatsira, hatina umbowo hwekuti ava vanogona here kana kuti havagone. Saizvozvo naizvozvo takatanga mukuedza kwedu kudzivirira imimi mhuri yeZimbabwe kubva kune vanoba, vanokubirai mari dzenyu vachizviti vanobatsira. Wese atinenge taburitsa tinombomupa vanhu vashanu kana vatanhatu kuti chimbotibatsirewo ava nemari diki diki. Kana vanhu vabatsirika ivavo, vamwe tinombokuti hold, hold, hold for a week or 2 weeks. Kana taona ava vanhu vabatsirikana, aiwa katobva tavhura platform kuti batsirwai henyu. Tinoziva kune vamwe vanombotipopotera vachiti aiwa ndiri kudzida namba idzodzo. Hongu, tinokupa, asi ukawana zvinenge zvakuwana, don't come to Drumas Media. And remember, Drumas Media taking you to another level. Ini ndinoitwa Madzibaba Aaron, ndinogara kuChitungwiza. Zvandinogara kuChitungwiza, ndinobata kusangano rinonzi Zambuko revanotenda Apostolic Church. Asi zvandinobata kuzambuko revanotenda Apostolic Church, ndine zvandinoita pakubatsira vanhu, kana kuti ndiri tichinamata, tichipfugama, tichiteura kuna Mwari, kuna Musika vanhu. Saka ini ndiri kurayira kana kutaura shoko kumhuri yeZimbabwe kuti kana kuine vane matambudziko aya, ndotoziva kuti varitoriko, asi zvavariko vanhu ava, chekutanga poshe kune uyo anonetswa nemhepo dzerudzi dzine avo vakaenda vachinobata mishonga, vaenda vachinobata mishonga nanhasi inoda kuidza, kana kuti nanhasi ino mishonga iyi yakuenda kunokanganisa mararamiro evamwe vanhu panyika. Ndo chekutanga poshe ndinoti uyai mutore ruponeso, nokuti anogona kana kuti anosunungura ndiMwari. Zvichidudza zvichireva kuti kana tichinge tichipfugama tichinamata kune vavose vanonetswa nemhepo idzodzo, aiwaka, Mwari ndiwo munhu wese, ndi Mwari ndiwedu tese. Ini ndiri kutaura mazwi ndichiti uyai tibatsirane, tiyambutsane apo pane zvinenge zvichirema, tiyambutsana pane zvinenge zvichirema. Koita zvakare kune uyo anoti ane utenda kana kuti urwere ugere mukati menyama yake. Urwere uhu huri mukati menyama yake huri urwere hwokuda kwemunhu uyo anoda kuedza kuda kunosafisa kana kuda kunodzimaidza kana kuda kunoparadza nyama yemunhu. Aiwaka, ini ndinoti kana huri urwere hwaMwari, aiwa, Mwari vanoziva zvavanoita. Asi kana huri urwere hwemunhu, aiwa, ndikutaura ndichiti uyai mhuri yeZimbabwe tibatsirane, tabatsirana paurwere uyu, nokuti zvinhu zvinoitika paupenyu kana kuti pakufamba kana pakurarama kwedu vanhu, dziriko mhepo dzinotumirwa kana kuti vamwe vanodeketera mune zvisirizvo vachida kunoedza kuda kunoparadza. paupenyu hwemunhu. Zvakafanana nekuti nyangwe paurwere urwere hwakasiyana siyana, mumwe anorwara nemakumbo, mumwe anorwara nemusana, mumwe anorwara nemwoyo, mumwe anorwara kana nechirwere chenyika. Saka tiri kutaura tichiti isusu ini handikwanise kuparadza chirwere chenyika chiri mumunhu anoenda kuna chiremba, asi kana chiri chirwere chenyika icho chine mhepo mukati chekuti munhu anogona kunwa mapiritsi, angave chirwere chenyika, angave kana eBP, angave kana asthma, kana chirwere chemwoyo, kana musoro, kana chii, aiwa, ini ndiri kuti uyai mhuri yeZimbabwe tibatsirane, zvichireva kuti kubatsirana kwatinenge tichiita tichitura dare kuna Musika vanhu, kuna Mwari, titaura kuti kana munhu uchinge uchinwa kana piritsi, uzive zvauri kurinwira, uyezve piritsi rine parinosevenza, pamwe pacho panosevenza Mwari. Iwewo zvakare mubatsirwe, nyange uchinge wauya, ivawo zvakare uine kutenda kwakakwana kuti kwandaenda uku ndiri kuenda ndichinobatsirwa. Asi pandinofamba, ndinofamba nasekuru vanonzi Sekuru Hungwe, ava vanova ndo vagere parutivi pangu, zvichireva kuti vakuru ndo vakareva, vakatsanangura, vakati hakuna muti unokura usina mudzi. Saka ndikuedza kureva kuti mumwe nemumwe ane, munhu wese, mwana chizvarwa chemuZimbabwe, ndichitaura mukati menyika yedu, ane rudzi rwake, ane midzimu yake yekwake inomuchengeta. Saka semafambiro andinoita naSekuru Hungwe, tinofamba navo paapa pakuti ndika mweya waMwari akatsanangura akati pane munhu uyu, kana kuti pane murapwa uyu, pane chivanhu chiripo panyama yake, inini ikoko handibati. Ndopandinosimudza munhu uye ndoenda naye kuna Sekuru Hungwe. "Sekuru Hungwe, honai mwana ane chivanhu chiri paari." Mwana zvaine chivanhu chiri paari, chichida kunzi chigadziriswe. Chivanhu chinge chagadziriswa ichi, zvaidudza zvareva kuti mwana akuchirarama zvakanaka, anogona kuita mudzimu, anogona kuita mashave ekumvura, atinoti aye mashave enjuzu. Saka ndo mazwi angu andangoti ndingoreva panguva inei kuti mhuri yeZimbabwe, mumwe nemumwe ane kuita ane chinomutambudza kana achiita zvechivanhu, ndokusaka ndakasarudza kuti zvakanaka ndifambe naSekuru Hungwe, nokuti ini dare rechivanhu handiite. Saka dare rechivanhu inoitwa nemunhuwo zvakare ane chivanhu chiri panyama yake. Saka ini kufamba kwangu kwandiita kwose, ndinofamba naSekuru Hungwe, ndo vanogadzirisa matare echivanhu. Kana anoda kukumbirirwa, kana vanoda kubika mabira, kana vanoda kudzosa mudzimu mumusha, zvichireva kuti tiri vana vebvudzi dema. Saka zvitiri vana vebvudzi dema, tiri vanhu vatema, chivanhu chedu chinofanirwa kufambiswa nenzira yacho chaiyo, chidza zvireva kuti pamwaka kana kuti panguva ino ndakuchiisawo maoko kana ndakuchitaura kuna Sekuru Hungwe. "Sekuru Hungwe, ndimi wandinofamba naye pamatare. Saka zvandinofamba nemi pamatare, padare rose rechivanhu, ndimi munobata dare iri." Zvinodza zvireva kuti paye paye pandinoita zvese zvandinoita tichibatsirana nemwere, dzimwe mhwere dzine chivanhu zvinoita kugadziswawo panyama yazvo, ndinotura dare iri kwamuri. Ndatenda hangu, Sekuru Hungwe. Makadi vana veZimbabwe? Ini ndinoitwa Sekuru Hungwe, ndigere ndichibata matare echivanhu, dziri nzira dzemateteguru edu vari pasi vakaparara kare. Asi vakuru vedu vakati chinoparara yenyama, mudzimu haiparare. Saka zvandiri kukumbira kwamuri vana veZimbabwe, ini ndini Sekuru Hungwe, nekuti zvazvinoita ndezvekuti tigere mukati mematare echivanhu, kana akakumbirwa anodzoserwa futi kuna Musika vanhu. Kana iwo mateteguru edu atigere kuteera vaitokotamawo kuna Musika vanhu. Saka kukukumbirai vana veZimbabwe kuti kana kuine vane matambudziko, vanorwara nekenza, vanorwara nemisana, kana mamwe matambudziko akasiyana siyana, kana vane misha makashereketwa kana makabatwa hwatinoti urombwa, kureva ranhasi uno, ini randinokuzivisai vana veZimbabwe, ini randinoita rinobatwa nana Sekuru Hungwe nderekuti matambudziko ese iwayo ndinomabatsira, ndinomapedza. Kana vane musha muri kunzi muri kurema, hamuchararika kana kuti hamuchagarika, vari kusaidzirana mhepo. Zvese izvozvo ndinozvibatsira ndichizvikunda. Kureva nhasi uno vana veZimbabwe, ndiri kuti musatambudzike musa, musa muri vese mumativi mana enyika. Mapfupa anambuya Nehanda akamuka, chikaranga chedu chakamuka chiriko. Kureva ranhasi uno vana veZimbabwe, ndinobatsira nemakwenzi nefodya yebute. Kana paine vanenge vachifamba vachinzi mudzimu uripo hautaure, mudzimu ndinoudeedza uchitaura. Vanonzi pane mashave enjuzu haabude, ndinomadeedza achibuda. Vanonzi mumisha makarombwa makashereketwa, ini vazukuru vana veZimbabwe sekuru Hungwe zvavanoita. Handipinde mumusha menyu ndichiti ndinoda kubata chikwambo kana kunodzura, asi ndinoenda ndonoita mhiko. Kana zvanzi mumusha mune chikwambo, Kana riri rudzi riri dzinza ndinokuunganidzai ndotanga ndadeedza mhepo pamunhu anenge aripo yotaura pamunhu imi verudzi makateerera. Mhepo ndochiipa gupuro yooneka yodzokera kumuridzi. Zvinenge zvaakuenderana nekuti imi neni tawirirana kuti toidzosera here kumuridzi kana kuti toiparadza zvachose. Kureva kuti inenge yaamhiko vana veZimbabwe. Makwenzi ndinorapa ndudzi nendudzi dzezvirwere dzakasiyana siyana. Saka ndiri kuti vana veZimbabwe huyai tibatsirane. Ndo zvakaita kuti munhu waMwari anove ndiye madzibaba Aroni atumwawo nengoni dzemudzimu nero waMwari kwavanonamata. Bvataiwa sekuru Hungwe zvanzi tibatane asi tiite dare rekuti vana veZimbabwe vasunungurwe vayambutswe nhamo nematambudziko. Vamwe tingarambe tichifamba tichitendera tichiti tiri kuenda kumabasa tichimashayiwa. Dzimwe dzinenge dzitori mhepo dzedzinza, kuri kudeketererwa. Fodya yebute yakakandwa pasi, unofa uri rombe chokwadi muzukuru. Saka isu tinoti kana uchinge wauya, ndo patinoenda kunochemera matare ako. Tokumbira ka kune vedzinza rekwako, tokumbira ka kune mbereko yekwamai vako, tokumbira ka kune vashavi vavhimi. Wodzikinurwa ka, chokwadi chepasi chotungamira choonekwa. Ndorandiri kukuzivisai vana veZimbabwe. Eh, ndingade kuziva pamatauro amaita sekuru eh, mati unokumbirwa kudzinza rekwako wokumbirwa kune rekwaamai wozokumbirwa rekumashavi ako ndizvo hongu e, saka kana ndiri mumba mangu zviya ndichiombera kumudzimu ndo order yandoteera here ndingade kuti mumbotibatirawo kapa order kuti kana ini ndichiombera kuvadzimu vangu e, ndinoombera sei ndinotanga nani Zvarinoita kana tichinge tiri mukati mematare echikaranga, unoenda kunotanga nemateteguru verudzi rwekwako, kureva kuti unonotanga nembereko yekwanaasekuru vekwako, woisa fodya yebute, wozvizivisa kuti ini ndini muzukuru wenyu nhingi, baba vangu vanditumbura vari nhingi, baba vangu vazotumburwa nasekuru vangu nhingi, wonotaurira kuti kune vamwe vari mberi kuteedzana kweukuru hwenyu vakavamba dzinza mozivisana kuti chanazukuru chauyoka kuti chikuzivisei wotura nhunha dzako wabva ipapo kune anonzika machembere vatsvairi vemugwagwa vazaruri vemu vemasango vasungiri vemudya varidzi vemhururu nekuti hakuna mwana angaende kunozvarwa nemurume bedzi kusina munhukadzi Saka zvareva kuti unotonokumbira kumatare emachembere zvakare. Machembere ayo wonomabatanidzoka kumachembere vana vakanabereka ana baba wako nevakanobereka ana amai vobatana nekuti yese imbereko yemachembere. Kana uchinge wanopedza kuritura iroro woombera zvakare. Sikana uri hara kana uri munhurume uchiombera uchida kuziva matare ekwako paunopedza kudare rimwe chete rekwababa kana rekwaamai uri munhurume unoisa muridzo wako mitatu kana iri haranga unoisa mupururu wako wakatenamawo zvishoma nezvishoma mitatu wapedza kudaro ka vese ava ndo paunozovakumbira ka kuti vashavi vashavi hatina ukama navo vatorwa vanotouya sehombarume sevadzimba kuzoshava wovaturira futi zvakare zvauri kuda kuti uitirwe mateteguru ako anokutambira e, saka zviri kuita kuti ndamboti budei mune zvamunobatsira nekuti ndinoona vazukuru venyu kunyanya vari kunze kwenyika e, zvinovavhiringidza kuvaudza kuti imboombera midzimu yako kana kudii zvinenge zvichitonetsa haazive pekutangira kune dzimwe nguva zvakare e, paya pekuti munhu haatonyatsozivi dzinza rake haatombozivi kana kuti baba vababa vangu vanonzi ani vaigara kupi mutupo vamwe vanhu vakakura vari vari kwaamai kana kuti kwaamai kwacho amai vacho vasingatauri futi kuti baba vako ndinhingi zvinoitwa sei kana eh, paine vari kurarama saizvozvo nzira iyoyo hainetse nekuti ropa nemateteguru ari pasi vanoziva kuti mwana ndewedu. Isusu kana uchinge watsika mukati mematare, ndopaye patinoenda newe pasi pemuti wemuchakata. Tonokumbira mateteguru kana achibuda vanouya vokurondedzera kuti dzinza rako rinobva kwakati nekwakati. Tokandoka fodya yebute pasi todeedza kavana baba wako voya vokutsvaga isu tokupawo gwara rekuti vanosvika pauri vokunanga woonana nedzinza rako muzukuru. Tochiuya pamuri mushandira pamwe wenyu muchirungu vanoti uri rare zvichireva kuti hausi common kuti unoona vemachechi vachibatana nevechivanhu nekuti vazhinji vacho vanoita zvechivanhu havatombo tingati vechivanhu vari nani vazhinji vanoita zvemachechi havatombodi kuti vanzwi kuti vaita zvechivanhu saka ndechipi chidzidzo chamuri kuedza kupa vanhu apa chidzidzo chandoda kuti ndipe vanhu kuti munhu uya anotsananguriswa nezwi ramwari kuti atozotsananguriswa nezwi ramwari chakatanga mudzimu asi zvavanoita vanenge vachihwanda dzimwe nhambwe nereseri vanenge vachiuya futi kwana sekuru totovakumbirira mudzimu yavo yobuda voenda vonopfimbika machira netsvimbo mukati mematumba avo ravo ravanenge vachida vanenge vachida kuzvivanza kuti mapostori asi dzese chikaranga choga choga muzukuru aha tochiuya e, kwamuri madzibaba munoratidzwa nai ichokwadi aha munobatsira pafoni here muzukuru wenyu ari kusouth africa ari kuda kubatsirwa munokwanisa kumuprofita pafoni here zvazvinoita wabvunza mubvunzo wakanaka kana ari kuamerica kana ari kuchina kana ari kubritain ndinokwanisa kukurukura naye matambudziko agere panyama yake zvireva kuti ndichinge ndakurukura naye matambudziko agere panyama yake paye pakatsanangura kunzi mweya wamwari mwari ari pese pese hakuna kusina mwari achinge ari nzvimbo yaanenge ari iyoyo ndinokwanisa kumubatsira dzimwe nhambwe ndisina kuona nyama yake asi ndinaye pamweya mhm. zvakare aine kutenda kwakakwana sekuru mubvunzo uri kwamuri zvakare iwoyo munobatsira panhare here zvakanakai muzukuru panhare ndinobatsira chiripo munhu ari kwaari ikoko ndinopanda ndomutaurira dambudziko riri kumutambudza nekumudzungaidza raasina kundirevera asi ini ndomutanga watetekera nzeve woteerera matare asi kana ndichinge ndotaura matare pafoni handimhanye ndinotaura zvishoma nezvishoma kuti muzukuru agone kunzwisisa right right e tichiendera mberi nechirongwa chedu tingade kuziva kuti pane ndingade kutanga nedambudziko remumwe muzukuru eh, vavazukuru va, va vakatowandisa vari kuchema nenhau yeganda ravo mumwe ari kuchinja richiita mutema tema kunge akatsva mumwe achichinja kuita kunge musope zvinogadzirika here izvi harina kuipa kana zvichinge zviri zveushereketwa hwakaitwa mumusha rinogadziriswa vamwe vazukuru vedu mafuta avanoda kunozora echizvino uno ndiwo anoenda kunovavhiringidza kana kuvakanganisa asi kana riri dambudziko rekuti mumwe unomuona akuita seakasvipirwa nenyoka akuita seane makwamba miri wake mumwe akutoti kumwe kumwe kurutivi kune hutsvuku kumwe kune hutema zvese izvozvo tinogadzira aha mhuri yezimbabwe uh, tirimo muchirongwa apo tinoshedza ruzhinji uh, rwunobatsira kuti tinge tichikurukura navo tinzwe kuti matambudziko acho uh, vanokwanisa here kunge vachiagadzira uh, Senguva dzese sekutaura kwandinogara ndichiita, patinotanga vanasekuru vedu vatsva vatinenge tisati taakunyanya kuziva nezvavo, tinombopa vanhu vanokwana kuita vashanu. Vanhu ava ndataura even namadzibaba ndikataura zvakare nasekuru kuti pamitengo yacho vanotomboderedza on one condition yekuti imimi vacho vachada kupinda patrial muchatipa testimony mozotaura kuti ava vanogona here kana kuti havagoni naizvozvo mitengo yamunopiwa kana muri patrial inenge yakarohwa nechando tikakuendera mberi nechirongwa sekuru nhau mainzwa here mudariro yemudzimu munosvitsa here mudzimu Zvakanakai vana veZimbabwe. Mudzimu inguva diki diki uye sekutaurwa kwazvaitwa namadzibaba kuti kana vaona dare kuti ndere mudzimu vanouya nepwere. Pwere kana ichinge yauya zvechokwadi ndinotangawo ndatarisa kuti ndione kuti mudzimu uripo here. Kana mudzimu uchinge uripo ndinoudana, kana ndichinge ndaudana ndoubvunza kwaunobva nevakuru vavo vari mberi. Saka kazhinji kana paine munhu anenge aine dambudziko rekuti afamba ndiri kungonzi ndine mudzimu hausi kusvika. Chakanaka ndinoda kuti auye vari vaviri kana vatatu neverudzi rwekwake kuti pandinodeedza vagoziva kuti tiri kuombera ngozi here kana kuti tiri kuombera chikwambo. Nekuti zvokwadi vana veZimbabwe Zvimwe zvikwambo zviri kuuya zvichitaura semudzimu asi totozoudza kumuzukuru kuti kwete, iyi indereka iyi, iyi ingozi iyi, uyu mudzimu. Zvareva kuti pane musiyano wemudzimu nechikwambo nendereka. Mudzimu kana uchiuya unouya uchitaura zvedzinza rawo uye kana taudeedzawo pane vanenge varipo tinotoubvunzawo kuti ko pane vari pano tionerewo kamatambudziko titumburewo maviri nematatu mudzimu unobva watouya uchikurukura nekuti mumwe mudzimu inenge yakaiswa mudende mimwe yakasungwa ndo zvatinouya tichisunungura vana vezimbabwe aha tobva tadzoka zvakare kwamuri madzibaba imwe nhau yatsviriridza ndeyepabonde nyaya dzemumba varume vazhinji vamwe vanotaura kuti a ah, havachakwanisi kuita mabasa avo saana baba mumba ndo nhau yekutanga yechipiri vamwewo vari kuti ah tinoita hongu saana baba asi tinoita hwejongwe chopu chopu zvapfurikidza vana mai vasarai nenzara vamwewo ndiwo vanoti nhengo dzavo idiki vanodawo kuti dzinge dzakakura vachikwanisa kugutsa vana amai Chokwadi dambudziko iroro nyangwe ndiri muchinamato ndasangana naro e, kune marudzi nemarudzi akasiyana siyana vamwe vagere mukati meno nyika vamwe vagere mhiri saka zvandinoita pakutanga kutaura kwamaita kune uyu anoneta kana kuti anokasika kana kuti ane zvamunotaura kuti tiri pabonde haasi kukwanisa kugutsa munhukadzi wake zvinozopa mangwana nhamo nematambudziko zvakare ndipo paye pandinoti inini kuna asekuru asekuru ini muzukuru wenyu ndamuitira apa nepapa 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 zvino asekuru kana iri mitombwe yekuti mwana wenyu muzukuru wenyu adye ndoenda naye kuna asekuru sekuru vomudyisa asi enda naye kuna asekuru ndinotanga ndabvisawo zvakare zvingarema kana kuti zvingatambudza e, kunyama nomutumbi neropa rake nokuti dzimwe nhambwe yemhepo zvakare inosvika ichinobata munhu kuti uyu murume uyu asaverengwe kunzi murume agoita murume wamunoona akasvika akareba kana kuti akadii asi paine zvinonetsa zvinodza zvinotambudza mukati memba saka ini zvandinoita ndinotanga ndaita minamato kana kuti miteuro yangu panyama yake ndaita minamato kana kuti miteuro yangu kana ndanzi ngapachizadzikiswa kuna asekuru totaiwa akasekuru chibikirei kamwana uyu kauyu mushonga ka eh, kana zvamunomubikira mwana wenyu asimbe musana kana kuti asakasike pabonde ndinotenda ipapa ah, muna kunditaura nhau yenhengo diki Uh, ini hangu panhau yenhengo diki ah, ndisati uh, ndambosangana nematambudziko akadaro saka zvoreva kuti sekuru ndo vandakazwa zvakare vachitikurukura nhau dzenhengo diki saka iyi dare iroro aiwa iri harisi rangu nderasekuru sekuru pindai mudariro Zvakanakai vana veZimbabwe. Ndinotanga nenhengo diki idzi. Kune mutombo watinokurunga. Mumwe wacho tinoukurunga mubota rezviyo tosanganisa. Tomwisa munhurume. Handireve kuti nhengo yako iyi inoenda kunokura kwete muzukuru. Asi inonoita ukasha zvekuti nyangwe haranga igere mudumba inokubvunza mubvunzo kuti kukwamazofamba ndekupi nekuti ukasha hwainenge vaya nayo nhengo iyoyo nyango yainzi idiki inoita zvakafanana neane hombe zvareva kuti dzimwe nhambwe unenge wakapiwa nhengo yako diki asi utadza kuishandisa. Pakati. Taurai. Zvakanakai vana veZimbabwe. Kana nhengo yako iri diki, ndinokurunga mutombo neporiji rezviyo ndokusanganisira ndokumwisa. Ndokukurungira umwe mutombo wekusimbisa musana zvekuti nhengo yako inoita ukasha asi chandisingakwanise ndechekuti iite hombe asi ukasha hwainoita inosenza zvakafanana semunhu ane hombe zvareva kuti kana uchinge uchikurumbidza pabonde ndinokugadzirira futi zvakare zvekuti dzimwe nguva haranga inenge yakutoti i baba vemwana ndakumbobuda mumba nekuti mandinyanyira zvimwe zvacho ndezvekuti vana vezimbabwe kana inga chinyakare vanhu madzisekuru edu tichikura taitokurungirwa mushonga vamwe vachikurungirwa maguchu vamwe vachigadzirirwa maguchu kureva kuti kusimbisa musana asi honeka kukura kwataakuita chizvino uno tsika idzodzo manga madzirasira pasi saka tiri kuti ngatidzoserei kutsika dzedu dzechinyakare tione kuti makwara edu haafambe here kana dzimba dzedu hadziparare idzi nekuti dzimwe nhambwe dzimba kuti dzimba, dzimba dziparare unenge usiri kunokudza usiri kunogutsa mudzimai wako saka mudzimai wako anozosara achipoya kureva kuti dumba raakutoparara saka ndiri kuti ese iwayo matambudziko ndinomabatsira pane vamwe vari kutaura nenhau yekuti iye hanzvadzi yangu yaakupenga muzukuru wangu akupenga munorapa mapenzi here mapenzi anorapwa zvakanyanyisa zvakanyanya ndovimba kuti parapwa mapenzi akati wandei zvakanyanya zvine vamwe vanotone mhupuro nanhasi vamwe vaiuya vakasungwa vakuru nevadiki vauya vakasungwa kudaro zvechokwadi mapenzi tinorapa zvakanyanya tichifamba nasekuru sekuru ndizvozvo vana vezimbabwe semataurirwo azvinoitwa namadzibaba mapenzi kana munhu achinzi benzi anotonzi murwere kureva kuti urwere uyu ndo hwatinorapa sekutaura kwazvanga zvichiita kuti kana vanouya vakasungwa nyange vasiri kutoziva nyange kupenga kumwe kunosiyana mumwe anogona kuzungaira mumwe wotopinda musango achinhonga zvemusango kureva kuti mapenzi iwayo tinovarapa dzimhepo chete dzinenge chida kungobviswa imwe nhau zvakare ndeyekumakoti e, muzukuru wenyu asungwa akuda kutonovharirwa munobatsira here zvazvinoita ndezvekudai mhosva dzinoparwa zvakasiyana siyana asi hangu ini ndakazvimiririra hangu samadzibaba kana munhu achinge aparamura mhosva yaanenge aparamura zvichireva kuti pane nhau inonzi kutoreurura kana uchinge wakaparamura nhau iyi asi kana uchinge wakaiparamura ini ndinoita hangu muteuro wangu wandinoita ndaita mutero wandinoita muzukuru uyu ndinomutora kana kuti mwana uyu ndiende naye kuna asekuru asekuru nzwai kuchema kwaita mwana ndokunopera dare rake sekuru ndizvozvo ruzhinji rwezimbabwe munhu kana achinge aparamura mhaka dzake akatsikwa naye mukati medare ndinewo magadziriro andinoita mhosva inoenda kunosunungurwa odzikinurwa tigere mukati mematare havasi vanhu vashoma vanhu vakawanda vakatonopinda vamwe vachiti havadzoke asi vakanodzoka nanhasi vari kunze kwenyika ko mune here zuva ramusingakanganwi ramunoti ah ini kubva ndatanga kuita basa rangu iri zuva rakati andimbofe ndakarikanganwa madzibaba ichokwadi ndinaro zuva randisingafi ndakakanganwa ndambobudawo ndatorwawo nemwere idzodzi tapindawo mukati memusha watakapinda ndakaona zvandakaona zvakaitika zvakasiyana siyana zvekuti kana mukati meupenyu hwangu kana mukati mekufamba zuva iri ndoti ndikarirangarira dzimwe nguva hana yangu inomborova nokuti ndakapinda mukati memusha mainzi hamuvharwe musiwo zvichinzi anovhara musiwo uyu tinoda kumuona kuti ndiye ani asi chokwadi zuva iroro rakandiremera asi ndakazova nokupinda nekunobuda zvakare nekutenda ndikanoparadza zvakare matambudziko akanga arimo mukati memusha uyu nekuti zvakanga zviri mukati memusha uyu Zvakanga zvichirema. Musiwo wainzi iwoyo haufa wakavharika. Zvechokwadi ndakauvhara. Asi ndauvhara zuva ranga rotorereka zvaro. Asi ndavhara musiwo uyu wandisingakwanisa kutaura paruzhinji rweZimbabwe. Asi ndavhara musiwo iwoyo pane zvakaitika kunyama yangu. Zvaitika kunyama yangu ndikatomborara pasi. Asi ndarara pasi asi ndakazomuka zvangu. Asi ndinotenda Mwari kuti nhasi ndiri mupenyu nekuti misha iyi imwe yacho inenge yakarema rema. Saka makazoona ndafamba nasekuru. Sekuru. Right, ndinotenda ruzhinji rweZimbabwe. Zuva randisingakanganwe ringava rimwe chete asi haasi mamwe chete. Ndakanga ndigere mukati medare. Madzibaba mbva vabva nemwana kumasowe. Asi mwana anga asisafeme kana asisadii. Madzibaba vachiti mwana uyu ndanzi nemweya akaenda kuchipatara. Anotonzi ngaende kumochari nekuti atoparara. Ndikati aiwa hazvina hazvina kuipa madzibaba. Zvamauya nemuzukuru nevabereki vacho. Ndikati kuna vabereki vacho hazvina mhaka ihuku yanga ida kudya mazai ayo. Ndikatora fodya yebute ndikafembesa mwana. Hapana kutora maminetsi mashoma shoma mwana akakosora akamuka nanhasi mupenyu mwana iwoyo. Izuva randisingakanganwani muupenyu hwangu. Saka anga akudyiwa nevabereki? Ndiro chairo chairo. Ende vanga varipo vakareurura zvakare. Zvichireva kuti dare ratakabata, tabata dare iri ndokubva ndaona kuti haiwa iyi kuida kudya chii mazai ayo. Paine nhau yekuti mubereki akanga aenda kunobata mishonga yake yehurombwa, anobata mishonga yake yehurombwa nhasi mishonga iyoyo ndiyo yanga yakunodzoka zvakare yakuda kudya mwana ichi yakutaura ichiti ukatisevenzesa ukatishandisa mwaka wakaita sei wakareba zvino ukati akuchidawo mugove wedu saka wakanga wada mugove wemwana ndopandakazomhanya naye kuna sekuru. Aha, ko ndezvipi zvamusingakwanise kunge muchibatsira vanhu zvamunoti ai zvakusi kwedu hatizvigone? Ini hangu sekutaura kwangu kwandaita pakutanga ndikati nini uyo ane musha monzwisa shona yandiri kuda kuedza kutaura uyo ane musha unonzi wakarema aiwa ndiwo chekutanga poshi tinopinda uyo anonzi pechipiri avaka dzimba aparara ada kuvaka dzimba aparanda haasi kutopinda zvakare mukati memba ndiko kechipiri aiwaka apo tinopinda zvichireva kuti tiparadza mhepo idzi dzakaipa taparadza mhepo idzi chechitatu kune uyo ane urwere hwaanoti iye ndafamba ndafamba ndaneta handichaziva kwekuenda ndapinda zvipatara ichi neichi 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 chabuda hapana zvichireva kuti zvezvo zviri zvitatu ndo zvandinoita badzi badzi. Mataura zvamunoita. Ndatenda zvangu. E, zvamusingaite ndezvipi? Zvichireva kuti zvandasiya zvose ndo zvandisingaiti. Oho. Eh. Sekuru. Hazvina kuipa. Inini zvandisingakwanise ruzhinji rweZimbabwe kune uyo neuyo anenge aine chirwere chiri chechokwadi cheshuramatongo chaakazvitsvagira ega. Inini handidi kuzokunyepera muzukuru wekuti ndichakupa mutombo shuramatongo ndingaipedze. Asi kana iri shuramatongo yekuti uri kumwa mapiritsi imo muropa mako musina, dzimwe nhambwe ndinotseketudza. Asi kana iri irimo inini handigone kuribata poshi. Mamwe matare inini andisingagone semunhurume saasekuru kuti nditi munhukadzi auya ndinomukwesha nyora kana kumucheka sari ndakazvimirira handizvibati saasekuru. Koita zvakare tichiri ipapo padambotaura paya tikati mumisha nemisha nemimwe nemimwe ine zvayo zvichireva kuti chimwe zvakare ini ndakazvimirira samadzibaba chandisingagone kuita ini kubvisa mweya wengozi mumusha memunhu kuti kugona ngozi kuiripa. Mundi. Saka ndinokwanisa kuudza vanhu kuti endai munoripa ngozi dzenyu ndovapa gwara voenda vanogadzisa nhau dzavo vari mukati memusha wavo. Ndatenda. E, totanga nemi madzibaba. Vamwe vazukuru venyu vari kumhiri kwemakungwa, munokwanisa kutobatsira munhu ari ikoko agopora here? Tozouya kwamuri sekuru. Vazukuru vanenge vachida mishonga e, ivo vari mhiri, vari kunze kwenyika, munopaita sei? Chekutanga poshi, kana muzukuru akaenda mhiri akandiridzira kana kuti akandifonera madzibaba kuno ndaita dambudziko rakati ini ndiri kutaura kuti nyange uri urwere Bata pari kukurwadza izvozvi ndichitaura. Ndonamata nekuda kwezita rako. Ndanamata nekuda kwezita rako. Ndikaona ndikadzidza kuti pane mhepo iripo ida kunzi isungwe. Ndokuudza zvokuita kuti chiita chichi neichi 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 kuti ndikwanise kuenda chisunga mhepo iyi ndokubva ndaisunga nyange uri kwauri ikoko. Sekuru. Right. Mafambisiro andinozviita kana muzukuru achinge aine dambudziko rake rinoda mutombwe, mutombwe ndinenge ndiinayo ndisingazoziva nzira yekuti vanozoiwana sei, inozosvika sei kwavari mutombwe yacho. Zvese ndinovaitira kwavari ikoko vopona. Asi kana riri dambudzikowo rimwe rekuti rinenge richida ini richinzi haridi mutorwa, ndo zvandinogona kutaura naye ndomuti kana paka iri, iri nguva yakadai ndogona kuti ndiite mhiko iwe ikoko ndokuti ita zvakati nezvakati ndichipedzisa mhiko dzangu dambudziko rako woona kuti hariperi here. Asi zvinonyatsoita kuti munhu ane dambudziko ringatopera ari mhiri kwemakungwa asina kuya kuno. Zvakanyanya zvinoitika ndinofunga ndichimboona mabatiro anda sekuru zvakare tichifamba tichifamba mukati tichifamba mukati mematare tiri kuchinamato ndine vazukuru vati o oh, vari kutumirwa mitombwe ichisumuka ichienda vachinosvika nguva yekunogashira nemitombwe yavo vachiwana ruponeso Nekuti tine dambudziko revazukuru venyu vakawandisa vari kungoti tiri kudyirwa mari nana sekuru venyu ivavava. Saka isu seDrumas Media tiri kuda kuedza kutiza vana sekuru nana madzibaba vanonyepera vanhu tichienda kune vanotaura chokwadi. Ichokwadi zvichireva kuti apa padambudziko remunhu ndipo paye pandinogara ndichitsanangura ndichiti pakuda akatumwa kwete akatumidzirwa. Kwakuda anosvikirwa kwete anosvika. Saka panda kunzi patseketudzwe. Inga Bhaibheri shoko raMwari rinotaura richiti nemazuva ekupedzisira kuchava nemaporofita enhema. Saka ndiri kuti inini kumhuri yeZimbabwe ukava uine kutenda pane chose chatichakuitira uchava uine zambuko. Aha. Sekuru mune zvekuwedzera? Ya, zvekuwedzera ndezvekuti ruzhinji rweZimbabwe kana ranzwa nekuchema chekuti dzimwe nhambwe vanopiwa vachiti zvinoshanda, isu ini ndinototora badza, handiite mushongo wekunotenga kune, kune imwe n'anga kana kuti kune rimwe gombwe. Mishonga yandinoshandisa ndinenge ndaiudzwa nasekuru, imwe ndaiudzwa kumakope kuti iri gwenzi iri, uyu mutombwe uyu unorapa zvakati. Saka muzukuru akandiudza dambudziko rake kuti ndere chakati, ndinomuudza kuti ndaakunochera mushonga wako, kana uchitumirwa wotumirwa. Imwe nhau yashungurudza veruzhinji ndeyekubirwa. Munobata mbavha here? Tinotenda zvakanyanya. Kungoti hazvo dzimwe mhuri hadzipo, dai dzanga dziripo manzwa dzichitaura, vamwe vanzwa vachipupura, vamwe vanobirwa mafoni nepamahwindo, vamwe vanoona musha wapazwa, vamwe vanobirwa kana mombe. Tinogona kukutaurira kuti nemazuva akati unofanira kunge waona shanduko chawashaya unofanira kunge wachiwana. Takupa mazuva. Ndizvo here sekuru? Ndiko kubasa, nekuti kana munhu achinge apinda mumusha mako oti iwe zvawakashava makore nemakore oye odya ziya rako, isu tinoti munhu akatora chinhu chako zvekupengesa zviye kupedza nguva, toda kuti uone mbavha yako woibata woiziva, woziva kuti sekuru vaita basa. Zvinotora nguva yakadii kuti mbavha izooneka? Inhau yakanaka nokuti mubvunzo wenyu wakanaka, zvichireva kuti kurudziro yangu ndeyekuti nguva yaunenge wangobirwa iyoyo chibva wakasika kutsvaga ruponeso kuitira kuti zvatinenge taita kana kuti ndirini ndabata mbiya ndaipisa, zvichireva kuti ukasike kuwana mhinduro. Kukasika kuuya kwako ndokukasika kukuita kwezvinhu zvani zvako. Ko zvevanoshungurudzwa nevaroyi, vanoshungurudzwa nezvikwambo, munoita here zvego back to send? Uko ndo kwatambotaura pakutanga, tikati ndo kwatakadana tikadairwa tikadaira, zvichireva kuti chivi ngachiende kumuridzi wacho, nokuti ukaona munhu achienda achinobata mushonga achinyora zita rako iwewe kana achiisa mukati medende, zvichireva kuti ye munhu muroyi chai chai. Saka munhu uyu tinokumbirira kuna musika vanhu, zvichireva kuti kubva kukumbira kwako kwatita kuna Mwari nhasi, hatisi tichatanga kukumbira nhasi. Kubva panguva yekutanga chaiyo chaiyo, Bhaibheri shoko raMwari rinodaro, pane tine zvaitoitika asi Mwari vachirova neshamhu dzavo. Saka munhu ane urombwa hwake wada kuedza kushandisa mumwe munhu zvakachenjera, kuda kumushandisa, kuda kumuita mukadzi, kuda kumuita murume, kuti abata pfuma, abata mari, mari haisi kusevenza. Zvireva kuti iye achienda achinoomberera, achiisa mishonga yake mukati mendiro imomo, achida kuti uite rombe, achikweza jambo kana kuti munyama. Aiwa, tinorova go back to sender, chivinga chidye muridzi wacho. Sekuru. Ya, semataurirwo azviri kuitwa namadzibaba, iri zviri zvego back to sender izvi tinodzorera, asi kana ini ndichidzorera handidzosere kune vana vemunhu akabata. Ndinodzosera kana vari baba kana vari amai, nyakubata ndiye wandinodzosera. Asi zvandinoita ndabva mukudzosera, ndinoita kuti paite mhupuro zvekuti iye aite seanovhurika achitaura kumhuri yake kuti sori vana vangu, ndakadai, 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 omboita seari kurasika njere panguva iyoyo, achiita seari kureurira kuvana vake, mufunge vana vangu, zviri kuitika zvese izvi ndini ndakabata chakati nechakati. Izvozvi kupinda muhozi mangu kana kupinda mubedroom mangu kana kupinda muspeya mangu mune chakati nechakati, ndaa ndabata kurudzi rwakati kana kunyika yakati ndichitsvagawo kupfuma, asi nhasi uno ndanga ndichishandisa vamwe kana ndandishandisa imi vana vangu. Ndo go back sender yatinodzosera iyi. Mhuri yeZimbabwe, ndinovimba tadzidza zvakawanda kubva muchirongwa chatakupai. Ndinovimba uyo neuyo awanawo chaabata. Isusu senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media so that we take you to another level. Nhamba dzamunoda tinokupai, asi tinobhadharisa kuitirawoka kuti tikwanise kumita makosi ezvakasiyana-siyana mubasa redu. Kubva kwandiri Andrew Neshamba naRachel Neranga akabata mushini, naAnyway Yotamu uyo ari kuti editira basa redu, tinoti muve nenguva inofadza, muve nenguva yakanaka.